kumba kula kuziba mtemu kuno kumba kwenye jamari kuno mtemu kumba kwenye ini kumba kwa mtemu kumba kwa basi kana mawe pana mani pana mtemu awambe basi ndi pacheni kumagana mata takitaula chi chaketa kunyamba kumba kwa kumba kwenye chaketa utambani pekene kuti amai ava vanoita business kuti mwangu ane business shop saka anouya usiku 12 o'clock pamwe 11 o'clock pamwe awenorara kumba anonzwa kuti ndarara ku421 mbokwatete saka izvozvo manje zvagara zvichinetsa makore akati wandei nokuti maresponsibility ekuti iye aite mukadzi wangu asi kukwanisa kuti munhu akwanisa kundibikira kana kuti agone kundiningirira agone kuita mabasa anoitwa nemukadzi ndanga kuonzwa kuti amai panozotaurwa nababa ati mama kateerera mune here zvinhu zvamungade kutapudza ndangowedzera kuti zveshuwa kuenda kunonoka ndokunonoka mazuva ndaenda kunohodha nezvikonzero zvekuti maendero andaenda kunohodha kana mashandiro andoita basa racho ndinoita zvokuti zvinenge zvakaoma ndine shopu yandinayo nditoira nezvekushingirira ndinonondona mari ndichipereta ndichibhadhara ndichipereta chose saka kazhinji ndikona kubuda kana zvoma 10-11 kuti ndiende kunohodha kuenda kwandinoenda kunohodha ndinoenda nditoshandisa kombi ndine kombi yandinayo inenge karavani panzapa mari yandinokwanisa kusosa yacho yandinenge ndabatanidza ndinongwa ndikutokwereta zvavanoziva kuti kumwe mari ndoyaigomuzvekuti ndingewarumirira naye agombokupa here mari uende unohodha ndopiwa mari yayo ndinongwa mari yayo irikuda kudzokera asi ndoda kutanga ndahodha ini ndokwanisa kuti ndoti mari yandawanayo ndokuda ndoenda ndonohodha iwe vasara pabasa vasara chishanda usara chishanda mari chibva mambotimirei amai mirai zvishose imimi kutaura imimi kuti bizinesi yenyu yamunoshanda ndimunotengesa here hamuna mushandi izvozvizvi pindurai zvandabvuma shopu izvo zvandina mushandi ndinoshanda ndimushandi ndimunohodha kana naye kana ukahodha ndopaunohodha usiku here kusvika usiku chete uchingohodha ndimupakurira mai imimi mati kurume mwenye kuti pachena ndi saka mamunhu wachiti haachada unoti udii mutambira kasi mamuchi kumuda udzai shiri mupe murumoyo zvakangofanana gara soshama sorry tikako soko zvakangofanana mai ndondwati mupe ishiri ini ndakurambirawo kutika zvakati ndinoda kunzwisisa musanyangidzane nyangirane mudzimba umu zvakaipa mudze zvamungurambira ukamai mutaure kuti baba muna vana vangani mudze ayo taurai zvamungurambira so baba waningi urambira chakati babata tena inini ndikurambira kuti amutengese vana zvakakwana nguva zhinji ndinoziva maresponsibility dzevana kuti vana vadya chii vana vapfeka chii vana vaenda kuchikoro here vana vaita sei zvese ndinokwanisa kuzviziva mumba medu rudo hamuna hatidanani munhu akangoitawo zvavo zvamakangoitawo kuti muti munhu ndamuchiva ndamuda ndobva maita zvamakaita ndobva mandisiya vakandiudza inini kuti paunondimanikidza kuti uyatitari tese pabonde paipai hauna chaunogona hausi mukadzi bhozi ndakapedzera handizive kuti pamwe panenge pane 2 years kana 3 years ndinomuudza kuti arambirwa zvakati gara zvako sha nhasi ndiwe baba kufuga vere munyingina wako ama alright ndinosaina pamwe ndinosaina marambana zvipamutemo nezvamakashanda mese mukwira dare racho ene musaina mai ndimakakwira dare
Mune mama samunzi amuna wewe. Garai patapedza nini? Twelve 17. Pa number 1217. Shop ilipo ilikupi? Alright. Andi ile sisi gani wapi? Matishia mama. Wardrobe. Alright. Bed yevan. Lead. Kitchen unit. And dimuna nyoti ndindakatenga. Mato zvikuvera nyora izvini. Wandindakatenga kwa zvikuvera. Wawirire kudai. Waitenga unani? Mazda pickup. Mazishi akatenga chigara asi ndiyawo. Ayo. Amugove. Boutique. Alright. Ama musingaziya ndiri. Alright. Nyora boutique baba. Andifudi riripo. Riripo. Nyora shop. Nyora steaming complex. Nyora. Nyora mabed. Kwenya chibed iri kupia mairana baba. Nyora bed yo. Bed nyori. Nyori. Ini very important. Kuma place nyaro. Manyore. Place. Ono kana sando munhu mombeso. Masimbi ari neshafu. Shafu. Mwichi. Kombi iripo. Kombi. Anonyora. Baba anonyora. Nyore. Mama anonyora. Nyore. Ayo. Chamukashanda mbere simuri pamucheka. Alright. Andi ndatoona bone of contention ndaiona pana. Ndinoda kutanga nezvisinganetsi. Pane zvandatoona kudhara ipapo. Chavhe ndokupa kashamba. Tiabwe. Toyo baba. Maplace ndokupa ikama. Sisi nganokubatsira. Sana pesa kutsana zvo. Ndoda kufamba nokurumidza. Iwe famba nokurumidza. Handidi vanhu vanozengezeka. Nekuti ndatoona dambudziko pakati penyu. Wazvizvisa. Wauya nani? Wamauya nawo ngauya. Uyai tibatsirane. Handida kubvunza zvakawanda. Kuti zvakamira sei? Muri wechingani kana kutanga here? Handisi kuda kubvunza. Izvana ndati kufambe nenguva. Zvinokanganisa chi? Wambanzwisa. Alright. Bed. Pane bed yamai? Pane bed. Titi ndewani? Babe. Yeah. Oh, alright. Pane bed. Anzi ndikwa kupei handiti. Pane kitchen unit ndiyawo. Babe. Bed yevana iyi haitiri goveni kuti ichangosara iri yevana. Imba. Ndiri pakati peimba shop boutique. Ndisana kuti zvinogona kundinetsa. Ndibatsirewo ukama. Toda vanhu vari flexible pakuita decision. Handiti imba shop Stevens complex. Kombi boutique. Ndo zvinhu zvine basa. Mazda pickup. That's for Ayo ndiri kutaura. Gara zvakanaka. Wafamba kudare ndizvo. Ndine mota mbiri. Handiti? Ndine kombi, ndine boutique. Ndine kombi, ndine Mazda pickup. Amai mudeki. Usatsanangure zvakanaka. Amai munoziva sei? Ndizvo zvinopota vanhu vashaya zvinhu. Amai, chii chako?
mwana batsiranai chichako batsiranai ndo pane nyaya ndatina nditoda kuinvhovha kwawanda ini ndapaniza ndatotarisa wanza kubvunza ndakubvunza kuti handisa kuziva kuti uri wechingani ndazviitire ukuziva ndazviitire ndaona uyu ndikamutarisa ndikakubvunza kuti iona wakadzi wanga anotaurira kunyepe une vanga dadhauzai anofunga wanzwisa zvandakubvunzira wanzwisa kombi ndeyenyama pikapu ndeye tine zvinhu 3 zvasara kana zvimwe zvisitapedza boutique complex imba wadropa hawo uri wadropa ndi mukadzi uya ni mawadropa 2 asa ukoko akawandirwa alright pane boutique neshop necomplex tembo apa varuma vafango amai nababa vafango kukuwirirana iyo vana vaona vangani 3 iyo vadzi mwana kwakazinga kukura achishaya chingwa chakashindwa namai vake vane boutique aikungovhunzwa aiwa nowadziwa mupe kwaurwadziwa here mudzimai wako akashaya pokugara mudhara urwadziwa here kuti vana munhu wakashanda naye kwenguva yese oshaya pokugara iwe wakamutora mwana mudiki nyepe name ndikuuza kuti anofanira kuwana between students complex neboutique anofanira kuwana something handitoda kumupinza complex nekuti ndatoona pane hondo iripo kutani urikuwabata here mukuru ndikutoona hondo pamberi apa ndikuuza kuti mukadzi ungato boutique mungacheme name muri kudei mirai vane right yokutaura zvokutaura vapi havana mupa kana sendi distance ati vandaita hana kuti ndandatiwa kana sendi ndakatanga kushanda nemari yezvimbadzi ora ndakunzwa ko ndakupai imba kushanda imba zvekuti takafika vakateisa ndire asi ndikafika kuti mari zhinji yandakaisa ipapo ndindakaisa ozikiwe vakaita chiendai kukoti andozwa takwapa vaenda kukoti mirai ndibvunze mirai moteerai munoti kudingo tokusiya mena mberi ungawabatsire sei ndihangurege kutaura amai imba yauya kweboutique mapuwa saka mukuda zvakanaka zvaita hatisatataura zvecomplex hatisatataura zvecomplex hainambotaurwa nezvayo inini tembo muza zvanikuiza avakungoti ine handa kudhibata akudhipa ndokwanzisi alright une vana vangani miri ine ndine vana 14 une vamwe wakadzi wakamboramba navo ndine 1 une vakadzi vangani vauna umba mumbani wasawa ne2 ndasoro ne2 uyu kana wasawa pane 1 ane vana 3 vana vanochengetwa nani newe vana vanochengetwa neni necomplex inochengeta vese kana nevana vake ndizozvera mai kuti vana venyu vangachengetwa necomplex ende munovaina vakadzi venyu vese
first wife. Then one is second wife. Why do that? I wanted to be flexible. Ratio mataura imchitari kuzoti apana zvinhu disturb zvese wozi kamada kuita ngazvese zviri 3 ende sai zvinhu zvinde pachena ndoanisa zvinhu zviri pachena zvese my interested parties ngabo nyebe ndizvo saka sometimes you need to be very flexible ndoda kuitei ndoda kutaka upenyu kana ndoda kuenda kupi because bitterness inopota munhu asafana kazhinji kacho saka ndaida kuedza kubatsira kuti utione taura zvinhu kwemukati ini pandachida kuzama zvakana pamanyorera ndekabeta pabeta rangu ndakanyora kuti pika ndeyavo uzongoza zvishwa ndeyavo andina ivo ndakufungwa vaisafana kunista zvinhu zvaunonyatsoziva ivo kuti izvi hazvisi zvangu handiti ichi chefamily inini pashopu yecomplex yachoyo handina chandiri kuda kuti vanditi tora shopu iyi kana kuti vafana kuva responsible pavana vavo vana vaenda kuchikoro vanaita amai mimani kundimhanyira musamhanye kuenda defense yamusingazimbi kuenda kuita yatitora imba mukutaiyo unozaka pavanhu vese ka iwe ndowavharika mai tora imba aiyo ikakubvunza kuti imba makaita sei haana iro ruoko rwaakaisa right complex mukadzi wokupedzisira kai haona kuona wechituka haona kuona lende complex iri pautano enga isipo ndakatotengesa pamusoro ndakatotengesa danga rese remombe 8 mireni totaura ndakatotengesa danga remombe rangu nemukadzi womburu ndakatengesa nestand yekumayati ndikapiwa ini chimbobudai ndakapiwa 1000 muda kutaura burambotaura ndikupai hangu mukana ndikupai mukana womukudai ngazi mutaura ende mutaura ende unotaura zvoboza ndatoona apa ndinongogona kuita the west way kuti ndoda kuona vanhu vese vari kana ndokureferai koti mise mbudzi yako wondine nzara singaite izvozvo mataurirana banzi hamuna kuenda nese mataurira alright ndakudzokera tichada kuita zvisimple zvinhu zvasara zvinhu 4 handiti imba motoenda kupai kombini osaimba hotipi complex nechifti wai3 uchitaura ndinopepa ndipei wiriranai ipapa amai munemba mune complex isarudzai makati complex osiyaimba mapepa anani unane mapepa kuno mangwana tripi yako ndokuisa mapepa obva enda kuna ava tokupai judgment iende kuna moenda kushamba handiti toda zvinhu zvinobva zvaita zvipera ndechi une pasa mapepa enonopasa mapepa maoriginal mapiwa mapepa enyu maoriginal naye ovaisa affidavit kuti imba yangu ndapa mukadzi kuti akasi affidavit rakumangwana kumba kugara mapepa apo nefotokopi yake yechitupu mozoenda muchiwirirana musazotukana kusvika zvese zvachaisa zvapera nizvi then ana akane muzukuru wake aiwa mambo ndo wako sisa mambo ndo wenyu ndo wenyu manje anomirira maraisi enyu yaya akanisa nezisa moto nomisa moto iwoyo utora Stevens imi motora nezvemairi zvese nyangwe zvimiri makazviona nezvemairi zvese ane hembe dzake imba kuti dziburisei wakuda mukadzi inotora zvipa mutengo
Aiwa utorasi. Nifanye mpizane ngalipo. Toshiba. Changamire. Ina nemurume uyu amai musende kubasa mangwana ngazvinto aisi toda zvizivo zvapera mazuva amai chese chake chese ngaatore kana azofungawo zvaanenge azofunga zvinyanzi unozongotsokudai nokuti zvisokurizvitaya yapedza ndo nyaya yenyu yapera itai fasta Ndikumanyinyigere imwe. iwe ta fasta Ndibhema manje. abate mapepa ngaabate mapepa ake Ndizvake ngawira.